ndozvidawo ndozvidawo. Ai nini handikoni kutaura ndega zita rangu ini. Oh, but ndinonzi Pumpkin. Koma fesa ningashimbodire mapepi kana vachizokona kuvapa zvinhu zvavanoda. Ka boyfriend kangu kakaita kazorambana. Ndakakakumbira decoration fee chete. Kana ndichiti decoration fee ndikureva kuti angonditengira Brazilian weave chete. One zvinhu ndakaruka mabhanzi chaiwo ona shinda dzakatomira musoro mangu. Akandiudza kuti inini ndinoda zvinhu. But ndakatryawo kumuudza kuti it's good to conform nokuti ndinodawo support kubva kune vamwe vanhu. But iyewo ndakamutarisa itype yemafesa anoda mabhebhi akanaka anonhuhwirira. Pakazopfuura rimwe bhebhi rimwe day. Bhebhi rakamira iroro. Bhebhi riri hoti iroro. Bhebhi rine big twa. Rikati perfume yacho amenoti perfume ruti. Ndikati ndizvitarise ini namai vangu ndakaainiwa kunonga pana chandiinacho. Ndakarwadziwa. Bhebhi ndashayiwa ndotsanangura ndichiti bhebhi rakaita kupaka kumashure ukuku. But mwana yeye pafea ndanda kutomudawo. Ndakatomuchivawo yeye mwana yeye akanaka iye. Anyways, ngatisiyane nezvoka boyfriend kangu aka. Ngataure zvimwe zvine musoro because zvakatopfuura kare. Izvo ngatizvinyarare izvo. Nekuti ndikazofunda but ndinakatsuma kangu kaka kekuti unyange usingazvikete zvinhu zviri kuda. Alright. Chimonyararai kandi kuti these days ndakachinja. Hapana chimwe chinhu chandiri kumboda kunze kwekuverenga. But maya ichokodere chandiri kutaura ichi. Ganda reblack nekuverenga zvakazombofambidzana papa. Ndiri pakati pekutaura sezvo ndiri kungoita izvo. Mufesi wangu uya Simba akabva apinda. Wane ndiri kutaura ndega sezvo ndiri kungoita izvo. Ndipo pari kuti nditi wakapedzisira rini kunoona mbuya vako. Mwana wachete muchaneti atofa izvo kutori nepati yenyama kumusha uku. Abva atowedzera kundiudza ipapo. Hanzi inini ndiri kuchadza kuziva zviri kuitika kumusha zvouroyi hwedu chaizvo. Apa ndopari kuti nditi everyday ndiri kurara na 4 AM ndiri busy kuverenga paWhatsApp. Ndosaka paendeti ndiri kufarira kuverenga. Kuverenga kwacho iWhatsApp. But maya saka yakasara uyu. WhatsApp kumberi unyange kuri kuti kuda zvinhu WhatsApp zvinodikwa mani. Chimirai manje ndichikuudzai kuti vanhu vanoda zvinhu vanowanikwa vachiitei paWhatsApp. Vanenge vachijoina zvimagroup. Watarisa zvimastatus zvacho zvavanonyora ipapo. Kumberi mani. Saka kunganzi hakusi kuda zvinhu here kuti unoreceive message yakanzi forward to 10 people and you'll be wedzera at blessings. Alright. Saka ikoko kunzi hakusi kuda zvinhu. Wajoina zvimagroup zvako izvo zvauri pepi. Obvotevera nemafesi 15 at the same time kuinbox. Hakusi kuda zvinhu kwacho here ikoko. Iwe tomboti tasiyana nezveWhatsApp izvo. Ngationgorora zvinhu zvinodika nezvisingadiki. Because inini as long as zvinhu izvozvo zvichingodika neno ndinozvidawo. Nekuti inini ndicharegera kuda zvinhu kana pape kuti ukadya nhasi mangwana umuke unenzara. Plus futi mukoma ungiti vakataura kuti haikona kusara. Hanzi vakadzi vanoda zvinhu. Wakamboona here zvinoita tsano kana vaenda kwaMukwasha? Kamudyiro kubva nhasi handichatoda kunzwa munhu anoti Pumpkin anoda zvinhu. Nokuti zvinhu zvacho izvozvo ndo zvinoita kuti ndimuke makuseni ende zvinhu zvacho ndotozvida. Alright. Chimomira ndichimbokuroverai pachisisi letiskwanda manje. Kuda zvinhu ndokunoita kuti mai nababa pamwe chete. Kuda zvinhu ndokunoita kuti mukomana mangire kunoona fight panze. Kuda zvinhu ndokatitengesa maBrazilian weave. Kuda zvinhu ndokatizoresa zvinhu zvakasiyana.